Ya, Mbuya shetu ni rao. Masera seiko. Masera seiko. Masera. Ya, zvata kudini zvemwaya musango mega mega kudai. Chambo tageshi huni. Tageshi huni. Ndizvona. Ndokutoti ribikike remadokoni panapa. Murumba tageshi mombe remadai kufamba nguvadzi. Kutosaka zvimomba apa ndatichidarika ndakadai zvimabhera zvacho ndazvibva nepachikoma apo saka ndatoti ndichidarika panapa ndotomuona muri panapa. Chambo tageshi huni. Zvidzukuru zvinosvika mabika bika pambango. Naro zvivaya mudai kupishira makore. Kwapisa chaiko chaiko. Kwapisa. Zvino mati chingondipai mbemba iri ndichingodambura zviunu zvacho mufambe nguva dzichakanaka. Utoti vazukuru vanosvika iyo vaende piko sekuru vauyu. Vanorida doro mani. Yei. Havabudi doro, havabudi. Vanombomusiya sei miti mega kusango kuno. Tenda iko kudoro. Doro, zvairera kudai. Akasvika maryiwa nechumba musango munomu. Unoita sei? Ndandizii kana dzakwanawo zaita dzakwana. Saka imi regai ndimanyapo bhemba rei ndimanyapo akandoka kanga ndirege ndidarike ndidai pachikoma ndingondoona